Muzuva nhasi tichange tichikurukura naIshe Mataga vanova ivo headman weRusape urban and peri-urban. Ishe Mataga, ndinovimba kuti vazhinji havana ruzivo uye havana muono wekuti madzishe nemasabhuku vanovanikwa mudhorobha. Vane ruzivo nemuono wekuti madzishe nemasabhuku vanowanikwa kumaruwa. Endi ichi chinhu chitsva kwavari. Mungatitsanangurirawo here nekutizivisa kuti chiitiko ichi mumadhorobha chinofamba sei? Chekutanga ndinoda kuti ndikuzivise kuti inini ndakagadzwa kuita Ishe nzvimbo inonzi Nyauna inobva kunyamapembereri ichibatanidza tauni yese inosvika nechekutonoketu. Saka kana ichinzi Nyauna inzvimbo yekenge ine chiwanhu chayo nekare. Saka ndichigadzwawo ndichapoindwa kuti ndiite Ishe, takava nemuono wekuti chiwanhu chedu chiri kusaririra zvakanyanya mukati menzvimbo. Tine mienzaniso yenyaya dzinoenda pakoti, dzimwe dzacho chinzwa chinzi endai idzi dzinoda kwamambo dzichibva mumalokesheni mesu. Saka muono wedu hauna kuda kuti upikisane nehurumende kana kuti nemagariro elocal authority, asi kuti takati isusu chiwanhu chedu hachifaniri kuti chife. Chiwanhu ndachiiswe mukati mewanhu, sezvo wanhu variwo wanhu vane chiwanhu. Hatina kuisa watungamiriri wezveculture kuti disturb any development inoitwa nema-local authorities. Asi tiri kuti isusu ngatimaintainei chiwanhu chedu chigare chiri mukati mewanhu. Saka tiri kuti isusu munhu kana anetsekana nezvechiwanhu, vanhu vanyengerana wakadzi, vanhu vapumhana uroyi, vanhu tine mavhidhiyo mamwe ari kubuda munhu ari kubuda mudzimba ari muswita. Haisi nyaya inoitwa nechirungu inonzi makotsede echirungu, inyaya dzinoitwa muchiwanhu. Saka vanhu vakaziva kuti alright, pakati apo pane mutungamiriri wedu anomiririra zvechiwanhu ari munzvimbo yemuvhengeri, wanoenda munhu uya woenzanisa zvoitwa chiwanhu chedu chobuda pachena. Hatidi kurasana nechiwanhu. Even kana utungamiriri kune wakuru wenyika chaiwana kuti chiwanhu chedu ndo chakabata nyika inei kubva nekare ndo chetiri kutoedzera icho. Alright. Ipapo tapanzwisisa. Mungazivisawo here vagari vemuguta reRusape mashandiro achange achiita masabhuku aya, uye kana muchiti vhengere A, B kana C munorevei zvimwezvo nenzvimbo dzina A na B? Tiri kureva kuti isusu vhengere kana kuti nzvimbo yedu yakakura, kuti munhu wane azikanwa kunzi abate ari kumagarikayi kana kuti kupi, achibvako kuma UVE kana kuti kuma-R zvinorema. Saka takakopatsanura kuti mumwe woonawo achiitawo zvechiwanhu ari kuku, mumwe achiitawo zvechiwanhu ari kuku. Hatina kuti isusu tapikisana nelocal authority, asi kutoti tiri kutobatsira nedzimwe nzira kuti chiwanhu chedu chirambe chakamaintainwa. Kureva kuti vanhu vakaziva kuti okay, muganhu wedu uri kudambura uri patara ye602 uku tinogona kundoona mai mujati, ndo vanoti udzawo nezvechiwanhu. Kana tanetswa nechiwanhu toendawo tonotaura nezvechiwanhu. Ndo basa ravo chete rechiwanhu, kwete kuti vanopindira mune zvematongerwo enyika kana kuti wopindira mune zvelocal authority zvekuti mabhina araswa sei, zvaitwa sei, kwete, handizvo. Ivo chavo ndichokuona kuti chiwanhu chedu tiri kuchikurudzira here munzvimbo, ende zvakarezve nzvimbo yedu iyoyo tiri kumaintainawo here chinhu chinonzi chiwanhu chedu. Ndo purpose yekuapoinda vanhu ava, hakusi kuti takarwisana neutungamiriri uripo, asi kuti tiri kuti isusu aiwaka chiwanhu chedu ngachigare chirimo kare.
Tikatarisa kare kare kubva muna 1980 tinoona kuti kwaiva neainzi makangaroo courts. Mamwe acho aitotongerwa vari pa602 dzekenge dzakamirira nyaya yechiwanhu chete, kureva kuti zvekenge zvichitoonekwa kunzi chiwanhu chedu chiri kusaririra. Izvozvo ndo zvetiri kutraya kusumudzira kuti aiwa hatifaniri kurasa chiwanhu, ngatipindei muchiwanhu. Mambo Makoni wariwo mambo wenzvimbo ino yeMakoni wari kuda kuti nyika isafe chiwanhu chedu, timaintaine chiwanhu chedu. Saka takaisawo kuti malocal cultural heads, vanhu vanoona nezvechiwanhu. Alright. Tiri ipapo pevhengere, vazhinji vemunzvimbo yevhengere havasi kunyatsokunzwisisa kuti kana tiri kuti vhengere A, vhengere B, vhengere C, kaupatsanuro kacho, maboundaries acho akamira sei, kuti vhengere A tichitangira papi kusvika papi, B yacho ndeipi, C yacho ndeipi. Vhengere takangopatsanura dziri nzvimbo mbiri chete, tichiti isusu tomuganhu wedu itara inobva pamusika ichienda. Saka takati zasuku kuitawo wamugofa waonawo nezvechiwanhu, kumusoro kuitawo mujati. Saka ndo madambukirwo akakanoita kuti AB. Kuitira kuti vanhu vazivewo kuti kana tiri kusaidhi yekutara yekuku tinenge tichionawo nhingi ndiye anotionera zvechiwanhu chedu, tikaendawo kutoona nhingi ngofa ndiye anotionerawo zvechiwanhu. Zvakangonaka kuti zvifambidzane chirungu chedu chichipindawo muchiwanhu, nekuti nyika ineyi yagara ine chiwanhu chayo. Saka isusu ngatingoteedzereiwo chiwanhu, hatina kumboda kuti tiputsane kana kuti kurwisana nemalocal authority. Vangatitore hedu pasipo kuti tiri kuda kurwisana nawo, kwete. Iwo vari kushanda zvakanaka. Chavo chekuti kana ikoko uko mukatarisa tine munhu uyo akazosungwa uyo achinzi akabvisa nhumbu, akarepa vana, handiti akabva mulocation, asi akauya kuzotongwa. Inyaya dzechiwanhu idzodzo dzisikakwanisike kuti dzitongeke kuyo. Kana dzaonekwawo kunzi dzimwe dzacho dzine criminal kana kuti zvakanyanya, zvinoendeswa kumapurisa, dzoendeswawo kana kuti local authority. Hapana kurwisana. Makanzera edu totoshanda nawo zvakanaka, ende wachinyatsoziva kuti aiwa izvi zvechiwanhu izvi gaitiendesewo pana nhingi, kutovabatsira kurerutsa basa ravo, hatisi kurwisana nawo kana. Mungazotizivisawo here nyaya dzinotongwa kumadzishe nekumasabhuku? Vazhinji mumaguta vana ruzivo pamusoro pezvo, since ivo vachiti chiitiko ichi chinonyanyokuitwa kumaruwa. Mukatarisa kana kumaruwa kwacho kuna kanzera, kuna sabhuku, kuna ishe. Nyaya ndeyekuti kana munhu vanhu wakatadzirana vari munzvimbo, vanoziva mutungamiriri wavo wechiwanhu wavanoendesa kunyaya dzechiwanhu. Waendesa ikoko kana watadzirana, wanoendesa kana kuno dzouya kuno kwamambo, dzopedzeswa. Kana yazotadzwa pano, vanhu vakuenda kwamajisiti. Ndo mafambiro anoita. Nyaya dzechiwanhu ndo dzetiri kuti isusu ndo dzinoonekwa newawa wechiwanhu wataisa. Hawamiriri zvimwe zvakawanda, asi kuti waonewo tisauraye chiwanhu chedu, ngatimaintaine chiwanhu chirambe chichionekwawo sevanhu vatema. Tapanzwisisa. Ndofunga uyu mubvunzo unotevera mubvunzo manganga muchimboti ate batei muchipindura pane dzimwe mubvunzo dzanga dziri kumusoro uku. Noti vazhinji vanga vachida kunzwisisa vachiti takatarisana nenharaunda dzatigere idzi, tinoziva kuti mune makanzura anosarudzwa nevagari. Sabhuku nakansela vanenge vachishandidzana sei munzvimbo imwe chete, uye mabasa avanobata anosiyana papi ende vanozobatsirana papi? Chinoita nechekuti kanzera anovhotera, asi uyu munhu wataisa wechiwanhu haavhoterwa nekuona unhu hwake. Saka kana hapana kana mupetsano wekushanda kwavo, kanzera ndiye wetinotoda. Saka netiri kuti isusu tiri kushanda neutungamiriri wehurumende iripo. Mukaona watakaisa wacho takatonyatsokuisa vanhu vetinoziva kuti vari kushanda zvakanaka,
nevanhu mumusangano, hawarwisani nevanhu. Hatina kumbotora munhu ane macriminal records, hatina kutora munhu ane zvinhu zvake zvakashata zvaanoita magariro nevanhu. Takashanda tiri kuisa vanhu vanokwanisa kushanda zvakanaka nemakanzura edu. Kanzura akaona kuti iyi nyaya iyi haisi yekutamba nayo, inyaya inoda chiwani, uziwawo kuti ega ndishande nemumwe wangu uyo ndiye anoita zvechiwani. Iye uyo anoita zvechiwani asabatanidze nyaya dzisiri dzake dzekanzura achiita dzake, kwete. Hatidi kuti zvirwisane. Vanhu ivava hapana kana kurwisana, kungava kungonetsana kwekuti vazhinji vanenge vachikomplaina vachisora chiitiko chakanaka chakadai. Vanhu vari kungosora umambo hwamambo makoni nekare, vanhu vasingadi kuona kuti development iri kuitwa munyika yamambo makoni yakamira sei. Ndataura kare ndikati nyika ino inonzi nyauna, iyo nzvimbo inei inonzi nyauna, kureva zvayakareverwa kare. Umo mumhanda umo yemunoona ndiyo nyauna yacho, makarwiwa mabhununa nawachingaira unoziziwa pahistory yacho. Saka hatingasiyi nzvimbo ichingoora nekuti vanhu vanoti nekuti taamutauni. Imo mutauni macho muri kuitirana zvinhu zvisina kunaka zvechiwanhu. Ngatigadzirisei nyika yedu nechiwanhu chedu, tiri mutemo uchienda nemutemo, chiwanhu chedu chichienda, nyika yedu inodzokedzeka. Kuchema kwevanhu kuenda pasi. Sorry. Pick up. Kuchema kwevanhu kuenda pasi. Ukatarisa imo mumalocation wangani vari kuuya vachina mangara nyaya dzavo kuno kwamambo, asi mutaundi kuziva kuti nyaya iyi hatikakwanisi kuiendesa kune zvechirungu, tinoendesa kune vanotongawo nezvechiwanhu. Saka zvakakofanana kuti chiwanhu chedu chikabvirawo imomo metinogara imomo, vanhu voziva kuti izvi zvinoda kuti zviendewo zviri kuchiwanhu. Handioni chinge chakaipa ipapo, asi kuti nenyaya yekuti vanhu tinenge tiri kurwisana kuti izvi zvaitwa newokwanhingi. Tikatarisa zvakanyanya ndezvekuti mese mukati umo muri kugadzwa madzisabhuku nemadzishewu nemadzimambo asiri enzvimbo idzodzo, asi hatisi kumboona vanhu vachikomplaina. But zvikaitwa bedzi newokwamakone zvaipa, ipapo ndo petinoona kuti tigadzirisireiwo vanhu weye, tigadzirisireiwo. Nyika ino yakagara yachingonzi nyika yekwamakone. Kana wakuru wenyika mutungamiriri unongoti nyika haigowewe kairi. Kana iri kuda kugowewa kairi, inogogowewa muridzi wacho ati haachaikwanisi here. Ndo chiwanhu chacho chetiri kuda kuti timente. Saka tiri kuti isusu zvinhu ndazvingoitwa balance kwese. Isusu taitawo kuti timentere chiwanhu. Wamwe wari kufamba umwe wachiita zviri illegal, kugadzana masabhuku, kugadza mai, muri kungodza kuti muna sanza guru makaiswa wamwe mukupi kwavari kuiswa, asi hatina kumbonzwa zvichinzi zvaitirwei, asi zvikangoitwa kwamakone chete zvaipa. Saka tiri kuti aiwa ndatiremekedzeiwo wana chingaira, ndativaremekedzeiwo chaizvo. Vagari vangadawo kunzwisisa Ishe Mataga kuti pakusarudzwa kwemasabhuku matsva aya zvii zvaitarisirwa kana kuti zvii zvamaitarisa sevatungamiri muchivakadza. Vanewo umwe mubvunzo wekuti ko kana sabhuku ari muyeni mudunhu rinori ozomuka achiti akudzokera kwake chaiko kwaanobva, zvii zvinozoitika mushure miri? Ava vanhu vataisarudza vanhu vane dzimba dzavo, vasiri maroja sevazhinji. Vanhu vane dzimba dzavo, wane utungamiriri une marekodzi ekuona kuti munhu anotungamirira zvakanaka. Ndivo vanhu vataisarudza, vasingagone kumuka mangwana achitora imba yake achienda nayo, asi imba yeye inogara iri mupi? Iri muno munyauno wamaRusape. Tine nzvimbo yakaita se kwana
kwana mutaruku wana zimunya. Ukatarisa kwana zimunya kwese uku tinonzwa kuti kune masabhuku wani. Nekuti zvangoitwa bedzi mamakoni. Zvangoitwa bedzi kuti chiwano chirambewo chakamenteura mamakoni. Ndo zvanze zvaipa. Ipapo panotinetsawo kuti wedu toraramira kunyika yemunoda kuti tirarame tichibva munyika yedu yatakazvarirwa yekwamakoni. Alright, mune chekupedzisira mune kutaurika kuri kuitika kunyanyanya pasocial media pamusoro pekugadzwa kwemasabhuku, maerano vamwe vachiti pasocial media apa kugadzwa kwamasabhuku akaitwa uko chinhu changa chisiri pamutemo. Vamwe vakaburitsawo mashoko ekuti kugadzwa kwamasabhuku kuchinhu chiri kubviswa here nehurumende. Saka imimisa Ishe uye ndinovimba kuti mune rizere pamusoro penhaurwa iyi, mungatitsanangurirawo here chimiro chesituation iyi? Kusaziwa kwangu ndikokuti handizivi hangu kuti hurumende haisi kuda kuti chiwano chiitwe munyika, asi ini ndinoziva kuti hurumende haimbofi yakaramba chiwano chayo munyika. Isu hatina kumboisa macultural heads tichiti avhiringedze mutongo uripo kana nemaKanzura kana kuti ndataura kare kuti haisi nyaya yekuti taisirei masabhuku, asi inyaya yekuti zvaitirwa ina mambo makuru chete. Akuri kunzi ari mumwe anofarirwa newariotaura iwavo wasingambozvikompleni, asi kuti wari kuti zvaitirwa ina mambo makuru wawari kungozvonda panguva ine, asi wasingazivi kuti ndiye muridzi wenzvimbo. Saka tiri kungoti isusu zvatakaita, kana kuri nofunga pakutanga tisati tagadza takatofambawo nemapepa ataidhindisa. Maoffices edu ese akatodhinda ndinaro pepa rine zvidhindo zvokuti izvozvo nedheti rataita kugadza kwakagadzwa tichigadza tiina mambo taitova nevamwe maoffices akadhinda iyayo, zvokuti kana kuri kuti wakenge wazviona iwo kuti izvi zvinhu izvi ndazvimiri, handiti waigona kungotiudza wasati wambodhinda nepepe pedu kuti aiwa izvi zvimirei. But tiri kutoshamiswa kuti iye zvino izvi takuona manje wari kutaura wacho wazhinjika wanhu wari agenesi wanhawo, ende tikatarisa pamwe otherwise mukawacherechedza iwo wanhu iwawo wari kunyaya complain, marekodzi avo chaiwo haana kunaka. Wanhu waya wasingadi kutongeka, wanhu waya wasingadi kuteedzera zvinenge zviripo, wanhu waya wane uori hwakawanda munyika munzvimbo. Saka wanhu waya wanotoda kuti waite minzi dzavo dzese kuti waone kuti wauraye chinhu chakanaka ichi, kuti zvavo zvakaipa zvienderere mberi. Isa hatina kumboisa kuti tiri kuda kuuraya zvinoitwa neruzhinji, asi kuti tiri kuti ngatidzoredzerei chiwano chedu, muzivewo vanhu vokuti kana manetswa nechiwano mumamisha memuru, mudzimba memuru, munouya monanga nhingi. Nhingi tine nyaya yakati toitawo sei, ukupei ukwezano rechiwano, zvakaipei izvozvo? Ndozvatiri kungoda chete isu. Alright, Ishe Mataga, tinokutendai nekujekesera veruzhinji panhaurwa iyi yemasabhuku. Kuri kuti mune zvinenge zvazobuda kana feedback ichange ichibva kuvagari, senepenyuro yenhimbe FM tiripo kuzokubatai tichijekeserana vagari neofisi yeutungamiriri wezvechiwani kuti zvinhu zvinge zvichifamba zvakajekeseka. Kuri kuti iwo vagari vacho waine zvavari kuonawo zvisiri kufambawo zvakanaka, wari free kutiona uchitionesawo kuti aisi tichifungawo kuti dai taita so nyika haisi yemunhu wani, ndiye munhu wese. Saka iwo wakauyawo waine muono wakanaka, hatiri kuputsa chiwani chedu, wakanaka unogamuchirwa, kwete kuti titi isusu hatidi kuti tiite zvechiwano, asi isusu tiri wechiwano. Ndozvetiri kuti isusu aiwa hatigoni kudaroka munzvimbo. Tinokutendai Ishe Mataga. Tatendawo zvangu.